Kore kumosha lavuza morende ati usiku ulikopera wakula kuyeza usacheme kurumiza utewere Shika ukopenya hakuna kupera Nabuza kunemukani anewiyo rekushinga inokana Chapera usacheme motiwire akaraba sarapera tino zima tenechipo titakurira Dabuzaze basizu Katipindura Yuwairi Kunopera Jesu Anoya Usacheme Ziwoneso Jeziriku Teyewera Zisikwaze Zinona Zuriborira Tiribejo Nekumusha Kunofata Kutondera Chimfara Iwapami Iwo Kucha Usacheme Tisangane Apokusi Nakoneta Ziyezozo Zakabira Yashika Kumusha Nomutewera kwesekonda tizako musimbira ondotondera konifira pamchinjiko we Calvary Jesu andi tungamira edemorwendo rwesego watese Jesu harishama Dinotondera Calvary no farira otemo wake no dande tungamire rodor wake wakanaka irara ereswa pa Calvary Jesu andi tungamira edemorwendo rwesego Jesu arishama Shamweriye Dinotondera Calvary Dinofamba Disingashi Dinofarana Kristo Petro Ondo Simbira Nichaona Iyo Shamwa
shamwari ye pakalvari iye Jesu wanditungamira ide murende rwese ngowatese keso ari shamwari ye ide ndinotonera kalvari ndinofamba nisingachi ndofanana Kristo Petro ndosimbira nichaona iyo shamwari ye pakalvari iye Jesu wanditungamira ide murende rwese ngowatese keso ari shamwari ye ndinotondera Kalvari. Ponesa wesewo wareke kufa muwambise muzawo sitema chemera watati nekuwaudza kuti Jesu anowaponesa. Ponesa wesewo warikufayo Jesu anemudza kuponesa. Kana vamuramba arikumira amirira wese kukashira muvatete iwo tetanemudza azunungu revanonawira. Ponesa wesewo warikufayo Jesu anemudza kuponesa. Mukati memoyo yevanhu vese zviri zvifungo zvazvakaigwa itanyinge rudo dirira tsitsi zvichamera kuva zvakanaka. Ponesa wesewo warikufayo Jesu anemudza kuponesa. Ponesa wesewo vanhu vaJesu tenzi anopa simba rebasa kuvatokesera kunzira duku kuti muponesi wawafira. Ponesa wesewo warikufayo Jesu anemudza kuponesa. Kwaziwai vanhu vaMwari, ndoda kukwazisai mose muzita raJesu kwose kwamunenge muri. Vamwe muri kuteerera muri mudzimba, vamwe muri kuteerera muri motikari, vamwe muri kuteerera muri muno muZimbabwe, Australia, America nepasi rose. Kwose kwamunenge muri ndiri kukwazisai muzita raJesu. Tiri kupinda pashoko raMwari pazuva ranhasi. Mwari watiitira nyasha kuti tinzwe shoko raMwari. Zvakaitika umwe mambo akanga ane mwanasikana wake wakanaka, akati ndoda kumupa murume ane chivindi akatsunga anozosara achitonga, asi pane chandoda kuti chiitike. Akati ndine mabhuru angu anokwana akawanda akasimba, paanobuda mudanga ndoda murume 1 wakashinga unogona kubata mwise bhuru, kana rikauruka arambe akabata kwemasekenzi mashoma iyeye ndobona kuti ane chivindi ndigomupa ushe. Varume vakawanda vakavuya vakacherechedza mabhuru vakati awa angatikuvadza. Pakaitika umwe murume akanga achitrena gym, akanga ane mamasuru, akati ini ndoda kumabata mabhuru yawo. Akapuwa chance akaenda paibuda namabhuru, asi pakanga pakavhagwa pasingavonekwi. Shoko rinotiro kwai akaguro kutanga rakabuda
akaritarira raiva namaziso matsvuku, richipfeza, richifamanya, akati iri ringandiuraya ndikakutaushei, regai ripfuure ndimirire rinotevera. Kwakatevera rinotevera, iri raiva nenyanga dzakagugwa, asi raiva nokumeso kuna mafindi, rakabhonga richiuya kwari, rasvika rikamira, akati regai ripfuure ndibate rinotevera. Kwakatevera, achingoteverana, rechi6 iri ndo rakanga rine nungwa riri reblack, raiomba nokusumudza matanda, rakatsamwa. Akazama kuti arijambire, rikamira, rikamutarira, akati regai nditimirire rinotevera, ringandiuraya. Vanhu vakati opera, kukai iko zvino rinobuda ndinobata, kukai ndo rokupedzisira, ndokubva apfira mavoko akarimirira. Parakanga ropinda richingonoti svati kubuda, akajambira kumwise, wane harina mwise. Vanhu vakati chii chakamukushayisa ushe murume uyu? Akaverengera mabhuru achidarika, mupenyu hwako mudikani, kana shoko raMwari rataugwa kwauri, usaverengera, jambira muna Kristu, chitima chogwendo chinoenda kudenga. Musoro wedu wenyaya unotiyo, unoda kuponeswa here? Kuponeswa kwavanhu isarudzo yavo, kurashwa kwomunhu isarudzo yake. Mwari vari serious nokuponesa munhu, vanoda kuti munhu aponeswe koga kana agamuchira shoko raMwari. Nerimwe zuva Jesu navadzidzi vake, Bhaibheri rangu rinoti pana Mateo 24 verse 1 na 2, akati achibuda mutembere navadzidzi vake vakauya kwari, vakamuratidza dzimba dzetembere, akapindura akati, munoona zvinhu izvi zvose here? Hakuna ibwe pamusoro pebwe risingazowisigwi pasi. Jesu wairevei hama dzangu? Waireva kuti upenyu huno haurambi hwakadaro, zvinoguma. Jesu wairemei? Waireva kuti nyika ino haizorambi yakadaro. We are almost home now. Tava pedo nokumusha. Zvakadai gwendo gwenyika ino gwava kundoguma. Mwari ari kukotsva hwayana dzake kuti dzipinde mudanga rake. Tichaverengegwa naElder Muketi wa John chapter 10 verse 16. Pana mashoko makuru inoti, namamwe makwai ndinawo, asati ari edanga rino, naiwo ndinofanira kuuya nawo, achanzwa inzwi rangu, richava boka rimwe nomufudzi mumwe. Mwari ngaakombore kuverengwa kweshoko. Kwaina Jesu namamwe makwai ndinawo ari pasi rose, vari mudzimba, achanzwa inzwi rangu, vachava boka rimwe nomufudzi umwe. Ndoda kukuudza hama yangu mudikani, munhu akahwa shoko raMwari, akaita sokureva kweshoko raMwari, watova mudanga raKristu. Jesu haana matanga akawanda sokuwanda kwamachechi. Jesu une danga rimwe rinoti kana munhu ahwa shoko raMwari akarigamuchira, wava mudanga raMwari. Unoziva here mudikani, tava pedo nokumusha zvakadai. Zviitiko zvenyika zvinopupura kuti tava pedo nokumusha. Hebrews chapter 10 verse 37 inoti nokuti kanguva kadoko kachiko, iye unovuya asinganonoki. Hatisi kure nokupetwa korungano gwepasi rino. Jesu Kristu ari pedo nokuuya. Kana uchiverenga neni maPsalm chapter 50 verse 3 inoti Mwari wedu unovuya, haangarambi anyerere, moto unoparadza uri pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Mwari wedu unovuya, haangarambi akanyarara. Nyika iko zvino iri kuita zvairi kuita navanhu, Mwari unenge akanyarara, asi shoko raMwari ratiro. Mwari wedu unovuya, haarambi akanyarara. Akambonyarara mabhawa achivakwa, akambonyarara mbanje dzichisvutwa navanhu vachikangamwa Mwari, akambonyarara mbavha dzichirura Mwari achinge seakanyarara, akambonyarara varume vachitiza misha nevana, mhuri ichishayiwa support. Bhaibheri rinotiro haarambi akanyarara,
akambonyarara vanhu vachiita utsinye. Unenge saakanyarara, Bhaibheri rinoti haarambe akanyarara. Akambonyarara vanhu vachisenga mitoro inorema nokusengedzana. Shoko raMwari rinoti iro haarambi akanyarara. Akambonyarara munhu waMwari, pfambi dzichipaza misha yavanhu, dzichiputsa misha yavanhu, vakomana navasikana vachiramba kuteerera shoko raMwari, vachiita zvivi pakavanda. Bhaibheri rati Mwari wedu unovuya, haarambe akanyarara. Ichi ndo chokwadi. Nerimwe zuva tichamuona achibva nemabvazuva achiuya kuzotora vatsvene vake. Habhakuku unonziyo, nyora zvawaratidzwa, zviverengwe nounomhanya. Kukai zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatagwa, zvovavarira kuguma. Nyangwe zvikanonoka uzvimirire, hazvingaiti nguva huru. Hama dzangu dzinodikamwa, Jesu Kristu anovuya. Gadzirira kusangana namuponesi nokuti unovuya. 1 Peter chapter 4 verse 7, verenga mudikani. Zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo. Amen. Naizvozvo ivai vakachenjera. Amen. Musvinure kuti munyengetere. Bhaibheri rinoti iro, zvino kuguma kwezvinhu zvingani zvose kwava pedo. Naizvozvo ivai vakachenjera, musvinure munamate. Hakuna unokunda chivi asinganamati, hakuna unokunda chivi asingaverengi shoko raMwari. Asi inzwa mudikani, Bhaibheri shoko raMwari ratiro, zvino kuguma kwezvinhu zvose, kuguma kwemabhawa, kuguma kwemifaro yenyika, kuguma kwekuvakwa kwedzimba dzezvivi, kuguma kwemitambo yenyika kwava pedo. Sunura unamati. Kuguma kwokuvengana kwavanhu, kuguma kwevanhu vanoita chingochani, murume nomurume vachiroorana, mukadzi nomukadzi vachiroorana, kuguma kwokutsvaka mari nezvikwambo, kwezvinhu zvose, kuivhini kuguma kwezvigwere. Ndoda kuudza mudikani, nyika ino haizogumiswi necoronavirus. Nyika ino ichagumiswa kana taparidza shoko raMwari. Mwari uchagumisa nyika. Nyika ino yava kuguma. Kana ichiguma, zvakazarugwa 22 verse 12 inoti, tarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe umwe noumwe sokushanda kwake. Hapana asiri kushanda. Vanoba vari kushanda, vari kuroya vari kushanda, vanotora vakadzi vavanhu vari kushanda, vanomwa vari kushanda, vasinganamati vari kushanda, vanonamata vachinyengedzera vari kushanda. Jesu musi waanouya haavuyi kuoparidza, haavuyi kuobhabhatidza vanhu, unouya kuotora nokupa mubayiro sokushanda kwako. Our God is a faithful paymaster. Mangwanani ano, munhu waMwari, ziva kuti Jesu ari kuuya. Toda kumboverenga nyaya iyi. Unoda here kuponeswa? Nokuti kuponeswa kwako ndinhasi. Pakaita umwe murume akanga ari munhu waishogwa nenyika norudzi gwokwavo, akanga ari mutadzi, asi akatsvaka kuponeswa achiri mupenyu. Luka chapter 19 verse 1 tichaverenga nyaya ipapo. Verenga munhu waMwari. Wakapinda Jeriko, ndi Jesu akapfuura napakati. Famba munhu waMwari. Zvino murume waivapo wainzi Zakeyo, kwai akapfuura napakati. Zvino umwe murume waivapo wainzi Zakeyo. Haleluya. Iye wakanga ari mukuru wavateresi, ari chief tax collector, uye waiva mufumi. Akatsvaka kuona Jesu, akatsvaka kuona Jesu kuti ndiye ani. Asi wakanga asingagoni nemakei, nokuti wakanga akapfupika. Ipapo akamhanyira mberi, akakwira mumuvonde kuti amuone, nokuti wakanga opfuura napo. Jesu akanga opfuura napo. Zvino Jesu akati achisvikapo, akatarira kumusoro, akati kwaari, Zakeyo, kurumidza kuburuka, nokuti nhasi tinofanira kugara mumba mako. Iye akakurumidza kuburuka, akamugamuchira nomufaro. Amen. Vanhu vaMwari. Amen. Ndoda kuudza kuti Jesu akapinda Jeriko, kwete forever, akapinda nokubuda. Obuda umwe murume wainzi Zakeyo waiva muteresi achibira vanhu.
nzwa kuti Jesu ava kupfuura. Bhaibheri rinoti akatsvaka kuona Jesu kuti ndiye ani, asi wakanga akapfupika akaona kuti handigoni kusenerera, akamhanya mberi akanokwira mumuti womuonde. Ndoda kuudza, usarega mharidzo ine ichidarika usina kutsvaka kuona Jesu. Vona Jesu mushoko raMwari, vona Jesu muupenyu hwako, vona Jesu pavana vako, mumaprojekti ako, vona Jesu. Bhaibheri rinoti akatsvaka kuona Jesu kuti ndiani, asi wakanga akafupika. Handisi kuti wakafupika papi munhu waMwari. Vamwe vakafupika parutendo, vamwe vakafupika pakunamata, vamwe pakuverenga shoko raMwari. Mharidzo ino isapera usina kuona Jesu kuti ndiani. Akada kuziva Jesu ndiani, ndoda kuudza mudikani kuti Jesu ndiani. Jesu murapi mukuru. Ndoda kuudza Jesu ndiani. Jesu mugadzirisi wepakakoromoka. Jesu ndiani waitsvaka kuonekwa uyu. Jesu muyananisi, musununguri wevakasungwa, nyange vakasungwa nezvirwere, vakasungwa nemweya yetsvina. Jesu unosunungura. Zakeo akatsvaka kuona Jesu kuti ndiani, munyaradzi kune vanochema. Jesu ndiani, ndiye marriage officer kune vanoda muchato. Jesu ndiani, ndiye muregereri zvakare wezvivi. Ndoda kuti uzive kuti Zakeo haana kudzokera kumba, akaziva kuti nhasi oro never. Akamhanya mberi akakwira mumuonde. Jesu akasiya zhira dzose akananga zhira yaiva nomuti waZakeo. Asvikapo akamira, mhomho yaimutevera ikashayiwa kuti chii chamisa Jesu. Waiva Zakeo akanga ari mumuti. Unogona kukwira mumuti ukasimudzira mwoyo wako kuna Mwari, Jesu uchamira muupenyu hwako, uchamira muimba yako paugere. Jesu haadarikiva nemwoyo inoti Jesu pfuuraivona pano. Indinoimba kuti Zakeo waiva nomunamato unoti Mwari pfuuraivona pano. Asvika pana Zakeo unoti Zakeo kurumidza uburuke. Zakeo wakaita zvokuzvambuka, haana kunyatsoburuka. Kwai wakamugamuchira nomufaro. Kana ugamuchira Kristu munhu waMwari, zvisinei nechivi chawakambotadza, mugamuchire nomufaro, nokuti Jesu muregereri wezvivi. Ambundikirana naJesu. Inzwa zvakaitika. Verse 6 waverenga na7. Verenga, inzwa mudikani. Vose vakazviona vakang'ung'una vachiti wapinda kundogara nomurume uri mutadzi. Kundogara nomurume uri mutadzi. Haleluya, vanhu vaMwari. Ukaverenga pavhesi ra10 inoti Jesu Kristu wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Chinangwa chaJesu muupenyu hwavanhu kutsvaka vakarashika, kutsvaka vofungidzira kuti hatichabetseri, ndo vaanoda kutsvaka kushavisa Satani vanhu ivava vachiponeswa. Kwai vakang'ung'una. Rega Satani abhowekane muzuva ranhasi, iwe wagamuchira Jesu. Rega Satani abhowekane wadzoka kumhuri yako. Rega Satani abhowekane waparadzana namakona nokuromba, waromba zita rinoi Jesu Kristu. Ndati rega Satani abhowekane wava kupfeka somunhu waMwari, kwete kupfeka sepfambi. Ndati rega Satani abhowekane vanga vakakonana varegererana. Ndoda kuti Satani muzuva ranhasi abhowekane, ang'ung'une, wava kunamata Mwari, wava noguyo rutsva mumwoyo. Tiri kupinda. I want to finish with this dangerous story inodala nenzeve dzomumwoyo. Tiri pana John chapter 5 verse 1 kusvika pana 4. Iyi story iri very dangerous. Ukasaiteerera zvakanaka inoda vanhu vanzvegwa nomweya mutsvene, uye vane zheve dzokunzwa, uye vanoverenga vachianalyza manyorego eshoko raMwari. John unotipa story iyi sezvayakanga iri. Haatipi muuchokwadi hwayo. Muuchokwadi hwayo tichaitsanangura. Verenga verse 1 kusvika 4.
Shure kwaizvozvo, amen, mutambo wavajudha waivapo. Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuo ramakwai kwaiva nedziva rainzi Betisaidha nechihebheru, raiva rina mabiravira mashanu. Mukati mavo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu, nezvirema nevakaonyana vaigarira kubvongodzwa kwemvura, nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waiporeswa, kunyange akabatwa nokurwara kupi nekupi. Apa mapawa here ndo manyorero aJoni. Joni unotipa nyaya sezvairi, asingaishonyorodzi. Iyi nyaya iyi ndo zvaitendwa, general thinking yavanhu traditionally vaitenda kuti pedyo nesuo ramakwai, pazhira yainda kuJerusarema kumitambo yamafisti, dzivavo raivapo. Vaitenda kuti dziva iri rina mashiripiti okuti mutumwa waiburuka neimwe nguva, kuda kamwe pamwedzi, kana rutatu pagore, kana rushanu pamwedzi umwe, kana akangoti chu waitanga kwai waiporeswa. Ndo zvavaitenda. Kana ukatarira nyaya iyi, vamwe vakaurukira, mvura yapedza yabvongodzwa, wangotanga ndo waipona. Kana nyaya iyi yaiva a true story, Mwari wedu ungava a cruel God. Zvino izvi ndo zvaitendwa navanhu, kwete kuti zvakanga zvaiswa naMwari. Nemake tichidaro, Satani akaita nyaya iyi kuti vanhu vavone sokuti Mwari wakaipa. Izvi hazvina kudaro, izvi zvaitendwa navanhu. Mwari wedu haadi kungoti wangotanga, unoda kuti vanhu vose vaponeswe. Rega ndimboti zarure mbichana, ndimbokuzarura pfungwa mbichana. Unoziva ukaverenga zvinhu mubhaibheri, usangoti zvawaverenga mubhaibheri woti ndotoita izvozvo. Sokuti Mozisi akauraya munhu akafutira musheche, wototi nyamwe ndogona kuuraya munhu ndikafutira musheche. Zvakanaka nokuti zvakanyogwa, kwete. Tarira context uye kuvheneka bhaibheri kuti Mwari wairevei. David akatora mukadzi waOria, ukareva rumwe rugwaro, Mwari unoti David is a man after my own heart. Woti kutora vakadzi vavanhu kwakanaka nokuti zvakanyogwa. Lot achibuda muSodhomu, vana vake vakavata naye vakatoita vana. Woti kutora vana vako kwakanaka, kwete. Zvakangonyogwa kuti uone kuti ndo zvakaitika, inarrative. Saka apa Satani wangapa vanhu kuti mudziva reBetsaida ndo maiponera munhu one by one. Saka vanhu vava vakaungana ipapa vachimirira kuti kana mvura yabvongodzwa tourukiramo. Paifira vanhu vakawanda, vaiuya in 1000 vakamirira. Vamwe vaiti kana mutumwa akangwa kuiswa kunibvongo, vaikanda vana vavo, vakasimba vonovatsika vofa. Nzvimbo inei Betsaida inoreva kuti the house of mercy. Ndo paifanira kuponera vanhu, asi yakaova the house of death. Pakanga pane chiitiko chisina kujairika, chisina kuitwa naMwari. Saka Jesu, to justify God, akati regai ndipfuure napadziva reBetsaida ndikorekte generality thinking yavanhu traditionally. Ndoda kubvunza mudikani, hatina here maBetsaida muupenyu hwedu patinofunga kuti pano ruponeso ipo pasina, panozara vanhu vakaungana vachiti zvimwe tingaponeswa? Unoziva here kuti chiKristu hachina kuipa? Christianity ichifanira kuponesa vanhu yafananidzwa nehouse of death. Nemakei chiKristu chakandiwa poison. Ukava muchiKristu chinenge chakakandiwa poison, unonoungana pano rufu. Muupenyu hwavanhu, muzvitendero mune vanhu vanoisa ruponeso pagusiri, vamwe vanoisa ruponeso pamunhu vachifunga kuti munhu anoponesa. Vasina vana, madzimai navasikana vanoabhyuziwa,
vachiinda kundonamatigwa vorepewa navaprofita asatani. Ivo vachizarako nyange vakawa kuti umwe akarepwa vanonoungana ipapo iBetsaida yorufu. Ndoda kuudza munhu waMwari, false Christianity is very dangerous. Usatsvaga panodamwa zita raJesu, tsvaka chikristu chaJesu chakarayigwa naJesu kuti ichi ndicho chaunoverenga mushoko raMwari. Usatsvaka panongodamwa zita raJesu woti vanhu vaMwari, nokuti Matthew 7:21 inoti havasi vose vanodana kuti ishe vachapinda muvushe hwaMwari, asi unoita kuda kwaMwari uri kudenga. Vanhu vachaponeswa vanoita the will of God. Mwari ane Christianity yake iva nokutenda kwa Jesu. Kutenda kwa Jesu kwakarayigwa, hakufungidzigwi. Vanhu vana maBetsaida akawanda munhu waMwari avanofunga kuti pavangaponera. Vamwe vava nen'anga dzavo kwemakore, vanofunga kuti pan'anga pano ruponeso. Leviticus chapter 19 verse 31. Tega munhu waMwari Verse ya 31. Yes sir. Musava nehanya namasvikiro. Usava nehanya namasvikiro. Kana navavuki. Musavatsvaka. Kuti musvibiswe navo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Waidzwa here mudikani? Musatsvaka masvikiro, musatsvaka kana vavuki. Nokuti Deuteronomio chapter 18 verse 10 uchienda kuna 13 inoti pakati pako apa fani kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake moto, kana unovuka kana n'anga, nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Kune maBetsaida vaprofita, vanhu vanofunga kuti kuvaprofita tingawana upenyu husingaperi, vanowana akabata Bhaibheri achidana zita raMwari. maBetsaida mazhinji ndo rufu. Matthew 24:11 vaprofita vazhinji vachamuka vachitsausa vazhinji. Vanovatsausa nei? Ukaverenga Matthew 24 verse 24 vanovatsausa nei? Rega ndikuverengere mudikani. Inoti nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause nevakasanangugwavo. Hama mudikani, vanhu vanoungana vachitsvaka umwe noumwe ana profeti wake, anofunga kuti pamunhu pano ruponeso. Asi ndoda kuudza mudikani, Bhaibheri shoko raMwari riri pachena. Wakabata Jeremiah chapter 23 verse 21. Tega munhu waMwari. Jeremiah chapter 23 verse 21. Mwari unotaura mashoko anodai kuti vanhu vazive kuti Betsaida rinoponesa kutenda kwa Jesu Kristu ndiye oga musununguri. Verenga munhu waMwari. Ina handina kutuma vaprofita ava. Kwai handina kutuma vaprofita. Kunyange zvakadaro vakamhanya. Ina handina kutaura navo. Kunyange zvakadaro vakaprofita. Handina kana kutaura navo, asi vakamhanya. Handina kuvaudza zvokuita, asi vakapa vanhu ndaza nendandira nezvimicheka nezvimambiya. Kwaina Mwari handina kuvarayira. Vanonyengera vanhu nei? Verse 25 to 27. Ndakanzwa zvakarabwa navaprofita vanoprofita nhema muzita rangu. Kwai ndakazvinzwa ini vachiti ndarota hope. Kwezvi zvichapa mweya vaprofita vanoprofita nhema kusvikira rini? Ivo vaprofita vezvinonyengera zvemwoyo yavo. Verse 30. Verse ya 30. Kukanza handina ukama. Naizvozvo tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navaprofita. Vanoba mashoko angu mumwe neumwe kuno kwake. Verse ya 31. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, handina ukama navaprofita vanoreva nemarimi avo vachiti ndiye unodaro. Hairuta makei imitation sechimambo. Kwai handisini ndimwari. Kwai vanotaura namarimi avo avakadzidziswa naSatani.
votaura chirudzi chisingawikwi, voti ndimwari unodaro. Tega munhu waMwari, tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha. handina ukama navaprofita kunotakawo kwenhema vachiudza vamwe vachirashisa vanhu nenhema dzavo uye nokurumbidza kwavo kusina maturo. Kunyange zvakadaro kuna kuvatuma kana kuvarayira, uye vatongobatsiri vanhu ava. Ndopanda ndichida kwaivuye havatongobatsiri vanhu ava. Munhu waMwari ibva paBhetsaida rokutenda kumunhu, ibva paBhetsaida rokutenda kuti ruponeso guri mumvura, ruponeso guri muna Jesu Kristu. Nemhaka yerugwaro rweJesu pana mabasa 4:12 inoti nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nokuti hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanhu ratinosunungugwa naro. Tinosunungugwa nezita raJesu Kristu. Tiri kuinda mberi tichiverenga John chapter 5 verse 5. Vakanga varipo vachirwara, tadzokera paBhetsaida. Jesu asvikapo okorekta nyaya yakafira vanhu vakawanda. Number 1, hakuna wakamboporeswa wapinda mvura, hatina rekodi. Number 2, hakuna mutumwa wakamboburuka. Number 3, hazvina kumboitika, yaiva belief yavanhu. Tiri kuverenga John chapter 5 verse 5 ndo patinoinda mberi tichinzwa kuti Mwari wati kudii. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokugwara kwake makore makumi matatu namasere, 38 years. Jesu akati aona munhu avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuponeswa here? Jesu kwaivapo umwe munhu, vamwe varehwa zvigwere zvavo, uyu murume haana kurehwa chigwere chake uyu. Kwangoi kwaivapo umwe munhu kuti iwevo ugone kuzviisavo ipapo, wakanga abatwa nokugwara kwake makore 38 years, akabatwa nokugwara kwake. Kwai Jesu akati avona munhu avete, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru. Voverenga munhu waMwari. Murwere akapindura akati, kwira pamusoro pavhesi, toda kumbotanga nemwe vateereri pavhesi ra5. Zvino kwaivapo umwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore makumi matatu namasere, 38. Jesu akati aona munhu avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuponeswa here? Ndo musoro wedu wenyaya. Unoda kuponeswa here? Apa ndoti uteerere zvakanaka mudikani. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro Jesu akananga murume wainge agwarisa 38 years aripo, ndokubva amunanga akati kwaari, unoda kuponeswa here? Akagara padziva iri makore 38. Varipo vane n'anga dzavo kwemakore anodarika 38, vakatosiyira nhaka kuvana kuti ndiye n'anga yangu iri kuchipinge imwe kwamuzarabani. Jesu ndo vanhu vanoda kuponesa, nokuti vatambura hakuna ruponeso. Unoziva here chigwere chinogona kufananidzwa nechivi. Varipo vararama muchivi 1 chavanetsa kubuda. Jesu unomubvunza, unoda here kuponeswa? Kubuda muchivi chokuvengana, nokuti hakuna vanovengana vachavona denga. Mangwanana ano rangarira chivi chakunetsa kuti ubude machiri, chivi chamadhirezi, chemasmell house. Unoda here kuponeswa? Nokuti unombobuda uchidzokera wavana makore. Unoda here kuponeswa? Nokuti pawanamira pachivichi chokwadi unenge wakadliswa. Denga hungarivoni, nyika inochigume kudya kofa, chivi chinouraya. Unoda here kuponeswa? Ungava mai, ungava musikana, ungava mukomana. Unoda here kuponeswa? Watambura kwemakore nechivi chemhangwa dzedoro, chivi chemhangwa dzefodya. Unoda here kuponeswa? Watambura muchivi 1, unoda kubuda muchivi chepornography. Haugoni kuvata usina kugugula kuona tsvina. Jesu unoti, unoda here kuponeswa? Ndo mubvunzo waanokubvunza. Watambura nechivi choungochani,
chemasturbation, Jesu unokubvunza unoda here kuponeswa. Watambura muchivi chouroyi chokurasha mishonga, watambura nokuchengeta micheka yamashavi neimwe inoyi yasekuru. Jesu unotiye unoda here kuponeswa. Watambura kubuda muchivi chehasha chokurova mudzimai nokumuganyudza, Mwari unotiye unoda here kuponeswa. Rega ndikuudze mudikani, Jesu ananga murume uyu wanga achiratidza kuva hopeless, anga asisatendi nyangwe pachake kuti ndichaponeseka. Either trapped in a corner, zokuti tariro yakanga yapera kusvika 38 years dzakwana. Jesu ndokunanga murume uyu ndokubva amutiye unoda here kuponeswa. Ndanga ndakatarisira kuti uchapindura kuti yes kana no. Rega tinzwa kuti wakapindura kuti kudii. Verenga. Murwere akapindura akati, terera munhu waMwari, Ishe ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva. Ndinoshayiwa wodzokera kutradition. Ruponesi hagusi mudziva, ruponesi hagusi muzvibhotoro, ruponesi hagusi mundaza. Jesu wasvika unoti unoda here kuponeswa. Iwe murume uyu unoti kudii? Ndinoshayiwa. Verenga. Murwere akapindura akati, unondiwisira. Ishe ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda munonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, munhu waMwari, Bhaibheri rinoti iro mugwere abvunzwa unoda here kuponeswa, mugwere unorova off point, uno ndinoshayiwa munhu. Jesu haana kumbobvunza nozvo munhu, watiye unoda here kuponeswa, yes or no. Uyu uno ndinoshayiwa munhu. Unoziva kana wakatsungwa ndangariro naMwari wenyika ino, kana Jesu neshoko rasvika, haugoni kuwa zvinoreva Mwari mangwananano. Jesu uri kukubvunza unoda here kuponeswa. Usatanga kutaratadza, hama dzangu dzinondivenga, kumba kwedu kwakai kune ngozi. Aiwa, hazvizvo zvabvunzwa namuponesi. Unoti unoda here kuponeswa. Iwoti murume wangu una magirlfriend akawanda, haunzi kana chinhu panopamba. Kwete munhu waMwari. Jesu unoti unoda here kuponeswa. Vabereki vanga havandiriritiri, kana ndiri kuchikoro vanondipa mari shoma. Hausiwo mubvunzo munhu waMwari. Unoda here kuponeswa. Vandinonamata navo vanondireva makuhwa, izvozvo handichaendi nyangwe kuchechi, vanondiseka nhumbi nokuti handina. Mubvunzo unoti iwe unoda here kuponeswa. Mwana wangu wakamitiswa nomwana wachechi Eridha, saka ndakaremegwa. Unoda here kuponeswa munhu waMwari? Ndo mubvunzo watinawo. Tarira uone paverse 6. Verse 6 inotiyo, Jesu akati avona munhu uyu zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari unoda kuponeswa here? Ndo waiva mubvunzo waJesu. Asi ndoda kumbodzoka mbichana. Bhaibheri rinotiro Jesu uripo paverse 6. Akati avona munhu uyu. Verenga. Jesu akati avona munhu uyu avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru. Kwai zvaaidisa ngano vanhu vaMwari kwose kwauri, zvaaiziva. Jesu watinonamata unoziva. Ndotenda Mwari mangwananano, tinonamata Mwari unoziva our situations. NdiMwari anoziva kuti uri nherera. Mwari wedu watinonamata anoziva kuti uri chirikadzi, hauna muriritiri. Mwari wedu watinonamata anoziva kuti hauna basa, uri kutsvaka basa zvikuru. Unotsvaka, vamwe anotsvaka vana mabhedside orufu. Usatsvaka basa une matombo, usatsvaka basa une midzi, tsvaka une zita raJesu. Jesu watinonamata unoziva kuti wakarambwa nomurumewe, unoziva kuti unoda kuchata, unoda murume uchate ugare zvakanaka, unoda musikana washayiwa nokurambwa, wabayiwa nokurambwa navasikana vaunoda. Jesu watinonamata unoziva munhu waMwari kuti wakachona hauna mari, unoda marriage isina bongozozo, hauna pokugara, wanetswa nomweya wetsvina. Kwai zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akasvika paari akati unoda kuponeswa here? Jesu uyu ndinomuda hama dzangu. Unoziva kuti unovengwa usina mhosva, unoziva
kuti wakatumigwa mweya tsvina ndo iri kukuvhiringa. Jesu abuya unoti unoda kuponeswa here? Chero ukataura mukati memba yako muchato hauhwikwi. Jesu unoti unoziva condition youpenyu hwako, unoiziva. Wakaziva rini murume uyu? Nokuti wakasvika murume ava ne 38 years ari padziva. Jesu wakararama munyika ino 33.5 years. Kurova kuti wakaziva dambudziko romurume uyu achiriko kudenga. Akati nerimwe zuva ndichaenda padziva reBhetsaida pasingaponesi ndonosunungura vanhu vangu vagoziva kuti ruponeso guri muna Jesu. Mangwanana ano ndinomubvunzo munhu waMwari, unoda here kuponeswa? Ruponeso guri muna Jesu Kristu. Jesu wabuya kukusunungura, anosunungura vari serious nokuda kuponeswa kwavo. Unoda here kuponeswa munhu waMwari? Kana uchida kuponeswa, pindura straight, yes ndinoda kuponeswa. Unoziva kana ukava naJesu zvose wava nazvo. Verenga munhu waMwari verse 7 na 8 inoti. Murwere akamupindura akati, okay, Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva. Ndazowisisa manje kuti wakapindura Jesu akarashika mugwere. Kana munhu agwarisa haana mhinduro kwayo, munhu wazara muchivi, nyange ukati mukadzi wako wakanaka haazvioni, musikana waunaye uri right chata naye haazvioni, unosiya wakanaka achinotora pfambi. Ndati uyu waiva mugwere saka akarova off point. Munhu waMwari usagwarisa, Kristu asvika. Une condition youpenyu iwe inoti ukafa wakadero, ukarohwa nemota wakadaro, ukarohwa nechigwere cheCovid-19 ukafa wakadai, denga haungarivoni. Mubvunzo unotiwo, unoda here kuponeswa munhu waMwari? Unoda here rugare mukati memhuri yako? Dzoka kuna Mwari ubatani. Ndawoziva kuti mugwere saka akarashika, akanga agwarisa. Unoziva vagwarisa vari muchivi, ndichiparidza kudai hakuna unonzwa. Vanonzwa ari maungira. Shoko raMwari rabuya, handichabvunzi mugwere uyu, ndiri kubvunza iwe, unoda here kuponeswa? Pamugwere ndokuti ndinoshayiwa munhu unondiwisira mumvura. Unoziva ruponesa hauwisigwi. Nyasha dzaMwari dzakatiwandira. Nyasha dzaMwari dzinotora rombe dzichirisa pakakwirira. Jesu wakaona kuti ngavata pano. Shokwadi kungaidzaka kwana amwe 38. Ndikaramba nchiteerera nyaya yomugwere, ndinofanira kumuponesa. Verenga vhesi ra8, tega munhu waMwari. Jesu akati kwaari, nowaka, tora nhovo dzako ufambe. Tora nhovo ufambe. Pakarepo munhu uyu akaporeswa. Akatora nhovo dzake. Akafamba. Mwari ngaavongwe. Jesu akati tora nhovo ufambe. Murume uyu haana kuzaramba achigwara, akasimuka, akava nokutenda kuti zvandikona kwemakore nhasi zvinoita. Ingave here shuviro yako kuti zvakukona kwamakore kuti uve munhu kwai uti nezita raJesu zvinoita? Tora nhovo ufambe. Unoziva pakavata pachimeti musikomana uyu anga atonyura mudhaka, atova nekondisheni ukama nepachitovo chake. Jesu haana kuti iye simuka ufambe usiye vutovo. Kana aisiya vutovo waipadzoka, nokuti wanga pajairaka. Pamwe waitopuwa mabhanana aripo, waitova navanhu vainda kuJerusarema vachimubatsira aripo, saka waigona kupadzoka akafirapo. Unoti kwakanura chitovo chako, nyangwe chasviba senga uende. Hama dzangu dzinodikamwa, kana Jesu okuponesa, kana wabva nyangwe mumadhirezi, usasiya foni, unodzokera wongoti chaja, usasiya kana chaja. Tora twako tose uende kuna Jesu Kristu. Makavavona vakadzokera, ndakakavamwa chaja, unomira pagete chaja, opinda chaja, angopinda chaja, unongovata iri chaja, oroverako, ofira ikoko. Ndati tora twako tose uende. Kana wakamutengera kapu, tora. Kana wakamutengera mubhedha, takura. Tora twako tose uende. Zviri zvako enda nazvo. Kuudza munhu waMwari, murume akasimuka akaenda nesimba raJesu. Asimuka, vakasangana naye matununu, voti unotakura mutovo nesalata,
kukai wanditi tora nhovo ndiye wandateerera. Verenga verse 10. Kasira munhu wamwe. Zvino vaJudha vakati kuno wakaporeswa, isabata hautenderwi kutakura nhoo dzako. Doka. Iye akapindura akati, munhu wandiporesa. Uyo wandiporesa ndiye wakati tora nhoo dzako ufambe. Tora ufambe. Munhu wamwari usateerera vanhu. Teerera shoko raMwari. Ndokubva vasangana mutemberi. Kukai zita rake ndiani? Kukai ndimuzivi. Asi ndiye wandirayira. Munhu wamwari zvaraigwa naJesu. Tora nhovo ufambe. Siya chitendero chisingati that says the Lord. Usaita zvinhu zvisina kurayigwa naMwari. Tora nezita raJesu ufambe. Kana wanga uri pang'anga, kana wanga uchivimba nendaza, dambura urasha zvinhu zvako. ZvaJesu ishoko raMwari. Ndobva vasangana mutemberi verse 13. Zvino wakanga aporeswa kauka. haana kuziva kuti ndiani, nokuti Jesu wakanga abva. Zvakwaiva navanhu vazhinji panzvimbo iyo. Jesu ndiye akaporesa vose ipapapo ka. Vaimutevera, ministry yaJesu ikagugwa. Vaitevera vasingazivi shoko raMwari. Kukai akabva ndobva vanosangana muchechi famba. Shure kwaizvozvo Jesu vakamuwana mutemberi. Akati kwavari, tarira waporeswa, usatadzazve kuti urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda ichi. Chakaipa chinokunda ichi. Matthew 8 verse 16. Bhaibheri rangu rinoti iro vakanosangana muchechi. Unoziva kana waponeswa munhu waMwari, unosangana naJesu muchechi. Unosangana naJesu muchechi yomumba nako, muchechi yomotikari yako, unenge une bhaibheri rako uchiverenga nokunamata, watova muchechi. Vakakomboregwa vanoti kana vaitigwa zvikuru naMwari havarashi Mwari. Dovona kaiwe, Mwari wakomborera nebasa, iko na uchaindi kuchechi wotumira mukadzi navana. Mwari wakakomborera nevana, Mwari akakomborera nemari, akakomborera nemotikari. Nhasi warasha Mwari. Mwari akakukomborera kuti uve mutano. Nhasi warasha mutemo waMwari. Wavona sokuti marriage inokosha kudarika Mwari. Munhu waMwari unoda here kuponeswa? Wadi kudzoka kuna muponesi, nokuti Mwari uyu anoda kuponesa vanhu vose. NdiMwari wepasi rose. Kwose kwauri ukatenda muzita raJesu unokusunungura. Ndo zvaakavinga munyika ino. Toda kuverenga Matthew 8 verse 16 inoti, ava madekwana ndiJesu vakauya kwaari navazhinji vaiva nemweya yakaipa. Hana kuuya nevashoma. Akabudisa mweya neshoko, akaporesa vose vairwara. Amen. Isaiah 45 bhaibheri rinoti iro ava madekwana vakauya navose vaigwara, vakanga vakabatwa nemweya yetsvina, vose vakaporeswa neshoko. Mnasi Jesu unoda kuporesa neshoko. Shoko rinoponesa. Shoko rakanaka kunesu vafambi. Watenda mushoko raMwari, Mwari haasi wakadaro. Unoda here kuponeswa munhu waMwari? Tichaverenga Isaiah 45 verse 22 inoti, tarirai kwandiri muponeswe, imi mativi wose enyika, nokuti ndini Mwari. Hakuna umwe. Ndakapika neni ndomene. Shoko rakabuda mumuromo mangu nokururama haringadzoki, kuti mabvi ose achandipfugamira. Munhu waMwari, marimi ose achapika neni. Vachaponeswa, vachapfugamira Mwari. Vacharashwa, vachapfugamira Mwari. Kuti Mwari kutonga kwenyu kwakarurama ndokwazvokwadi. Shoko takarinzwa panguva ine yamikani. Gadzirira kuponeswa kwako. Mubvunzo unoti, unoda here kuponeswa iwe? Une chivi chakunetsa kwemakore, unoda here kuponeswa? Jesu wakavheneka pamwoyo pako right now. Unokubvunza, unoda here? Haugoni kuzvisunungura pamhangwa dzembanje, pamhangwa dzavakadzi, pahasha dzaunadzo. Hakuna anogona kuzvisunungura. Unosunungurwa nezita raJesu. Mubvunzo unoti, unoda here kuponeswa munhu waMwari? Shoko raMwari rinoti kana uchida kuponeswa, Jobho unoti 22 verse 23, kana ukadzokera kuna wamasimba ose uchavakwa. Papo munhu waMwari, kana ukadzokera kuna wamasimba ose uchavakwa. Mwari anda kuvaka chimiro chako. Hazvina mhosva wakamitiswa wakaita vana vatatu. Hazvina mhosva wakawanikwa rungano uchidzoka. Ukadzokera kune wamasimba ose,
he will rejuvenate you. Unokuveka pasha muchato ukatanga pakare, uzvimo wakaparara, upenyu hwako nougwere hwezvivi ukadzokera kuna Mwari unokuvaka. Upenyu hwako unenge rombe, hauna chaunobata chinobatika. Dzokera kuna Mwari, ukadzokera kuna iye wamasimba ose anokuvaka. Hausi kuona here pakakoromoka muupenyu hwako? Ndatidzokera kuna wamasimba ose achakuvaka. Pazasi inoti kana ukabvisa zvisakarurama pamatende ako, rasha zvawakachengeta mumba, rasha kuromba, rasha mishonga, rasha kuimba navanhu, uvimbe naye. Verse 21, shamwaridzana naye zvino uve norugare, ipapo uchaitigwa zvakanaka. Unoda here kuita ushamwari naMwari? Wadi kusimudza ruoko rwako uri pauri? Ndinamate newe, ndinoziva kuti unoda kuponeswa. Imbozvirereka pamberi paMwari wamasimba ose. Mwari haakurashi. Wakatsvaka vatadzi kuti vaponeswe. Satani haana denga, une gehena, ndokwachapararira. Zvakunetsa kwemakore, situation yawafunga kuti haigoni kugadzirika, Jesu unomubvunzo 1, unoda here kuponeswa? Haana chinomukona, nokuti Jeremiah 32:27 inoti, tarira ndini Jehovha Mwari wenyama yose, pane chinhu chingandikona here? Simudza ruoko rwako apo tava kunamatira. Mwari akubatsire, Mwari akuitire zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, ndimi moga musununguri, ndimi moga mupiwa upenyu, ndimi moga mudzikinuri wehavi dzakainjektiwa naSatani mukati meropa redu. Tikavudzwa kunzi iwa ndo mazvarigo ako, une hasha, hautangwi haudzogwi. Mwari wokudenga, bvisai zvose izvozvo nezita raJesu. Vamwe takasungwa nemwetsvina yatidzivaidza kwemakore, nyangwe kuhope inoshanya, nyangwe mukurarama inoisa zvinhu zvinomanya nemiviri. Nezita raJesu, vanhu venyu kana vada kusunungugwa vachadzoka kushoko renyu, vagobvisa zvakaipa pamatende avo, mudzimba dzavo, masutukezi avo nomuhomwe dzavo, vagofamba nezita raJesu. Sunungurai vana venyu Mwari, tigare munyika ino takarindira kuuya kwenyu, nokuti munouya. Tatenda Mwari nokuti matinzwa, nokuti tinonamata muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. Amen. Tenzi hande nangise pfungwa dzepasipo, ndinochema kupinda muranga kumsoro, mutsambare kumambo wenyu wekudenga, ondevodze mponesi kotenda kanyorwa, ndinoda kuziva kotenda kanyorwa, imomotsamba reupenyu, herenda kanyorwa, tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha, asi ropa renyu rinondiponesa, sechedzidzo chanyorwa mutsamba, zvitema zvakatsoka ndinozvichenura, ndinoda kuziva kotenda kanyorwa, mutsamba reupenyu, herenda kanyorwa, mushawakanakisa dzimba dzekumenya, nevanova nemberi nenguwo dzachena, zvechena zvakaipa izvo zvinopenda, renda kotenda kanyorwa, ndinoda kuziva kotenda kanyorwa, mutsamba
upe